Ndinoitwa Mai Chanetsa Mukunda Dirani, Tembezi Dirani. Ndiri munyori, ndiri nyanduri zvakare. Ndine nhetembo yandakanyora asi ndichati ite chidini yonzi ama2K. Ndakarangarira pamusoro pekuona vanhu vachichema naama2K. Zvoita songe rudzi rwatakanhonga asi rudzi rwatakabereka. Saka regai ndimbokuitirai zvishomanana. Ko nhai vabereki, ko mugoti makaisepi? Nekuti mugoti wakabika zvakawanda. Wakabika hambura makaka dzakazara mumahofisi. Wakabika varume vakuru vaive nehunhu, ukabika vakadzi vakuru vakanga vane hunhu. Asi vakadzi vakuru ndobva vazotsveta mugoti. Pavakatsveta mugoti ndobva vatanga kurova vana nehembe. Vana vaya havana kunzwa kurwadziwa. Kunze kwekuti tiraive vana, takaita sekunge tine rudo. Rwakanga rusiri rudo, asi takanga tichiuraya vana vedu. Isu vabereki vedu vaitiraira. Vabereki vedu vaitirova. Vabereki vedu vaitipa zvinorwadza asi vachitida. Isu tunoita sekunge tinoda vana vedu tichivapa zvakapfava. Asi kumupa zvakapfava anongokura ari muzvakapfava, achingoita zvakapfava, achingoda zvakapfava. Isu takakudzwa tine zvakati omei, tichita sekunge taisungwa nechipanera. Asi chipanera chaishanda. Tichiti patatadza pamwe taisvasvangwa nawo mugoti, asi mugoti wakashanda nekuti wakabika vakadzi vakuru vane hunhu. Vedu vana ama2K havana mhosva. Dzimwe nguva ndikarangarira, vane mhosva ndisi takabika vana nekuti takavada zvisiri izvo. Tine zvimwe zvatakasiya patakarera ama2K. Tine zvimwe zvatakaregedza tichifunga kuti hwaiva utsinye patakarera ama2K. Nhasi uno vaakutichemedza. Chatakadyara ndo chataakukohwa. Pataakukohwa taakuita sekunge isusu tisina kudyara chibage nekuti taakukohwa nyemba. Asi takadyara chibage, tiri kukohwa chibage. Akadyara nyemba, ari kukohwa nyemba. Saka chatakadyara ndo chataakukohwa. Taakuchema nenguva sekunge nguva yakabereka vana. Nguva haibereke vana, vanhu vanobereka vana. Ko ziso raitswinywa rakaendepi? Vana havachanzwa ziso. Kumashoko ekurayira vana havachanzwa enzwi raamai. Vaakuita sevane zvitanda munzeve. ama2K ngatidzokerei kunorayira vana vedu, tive nerudzi rwakanaka mangwana. Vana tinovada hongu, asi tikasavarayira hativani. Tikasarova zvakare hativani. Hatitauri kurova kwekuabhusa, ndikutaura kurova kwekurayira kwataitwa. Isu hatina kana mbonje, isu handina kana mbonje imwe chete, asi ndakambonamwa nawo mugoti namai vangu. Uye mai vangu vaizombondinyima chokudya voti nditange ndapedza basa. Kana ndikasaita sezvavanenge vareva, basa raizoya ravirikidzana zvazviviri kana zvitatu. Kana ndazviita ndopiwa kudya, asi zvakatibatsira. Mugoti wakasvasvanga uromori dzikakura zvakanaka.